Kusangana kwatiri kuita zvekare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Rangu zita ndinonzi Tarumbidzwa Rudhenya. Masvondo apfuura aya takashanya kudare raChief Nyamaropa kuMadziva. Uku kwatakasvika kune nyaya yemudzimai akazvuzvurudza bamukuru vake kudare akati kuda kundigara nhaka asi inini handisi kuda. Regai tipinde mudare raChief Nyamaropa tinzwe zvizere mudzimai achitsanangura kuti nyaya iyi yakafamba sei. Tokumbirawo mukana kuti nditsanangure upenyu hwangu. Tokumbirawo mukana kuti nditsanangure upenyu hwangu. Ini ndakaroorwa kwakaimba 2007 ndakararama ndiri mumusha mavo. Ndakararama ndirimo ndichichengeta vabereki, ndichichengeta vabereki. Ndakasvika varimo vese, baba naamai nevazukuru, vana vana bankuru nevazukuru, vana vaatete varimo musha imomo. Ndakagara navo, ndakamboita mukana wekupiwa musha ndichibika pangu zvekanguva kadiki. Ndakadzokerazve mukicheni mavo. Vabereki vavo vanga vakura zvekuti vanga vasingakwanise kuzvishandira, ndii ndaishanda. Vamwe atete vakanga vakaroorwa vaigara kushamba, vamwe vaigara kwa kuwelawe, asi vakazosiyana nemurume nekudawo kwerufu. Murume washaya, wabva wadzoka mumusha. Vagara atete vekushamba vakasvika pakushamba, vatasara naatete one vanga vari kumba, vakagara nevabereki vavo. Vakazotadzawo kuwirirana nevabereki. Atete vobva vati, ndakuenda kunogara kumusha kwasisi vangu, kwakasiya sisi vangu musha. Zveshuwa atete vakasimuka. Vasimuka atete, inini ndanga ndane kicheni yangu yandaibika. Panga pasara muzukuru, mwana waatete, anga ari mukicheni, anga aroora nemukadzi wake. Vagara varimo, tete vaive vaenda kushamba. Zvanoda kuti uite manje kutaura nachita kuri kuda kuita naika inini kana nyaya ikaita mutoro hazvina basa, ndinonzwisisa bhosi ndakana basa rangu kutonga ine vanhu. Taura pamagariro ako, nyaya dzimwe dzese ndadzinzwa ini. Kumberi ndoziva zvinhu zvakawanda pero ndoziva nyaya kana ikataurwa sei, ndoziva kuti inoda kurudzira kuti vazotaura. Inini murume wangu afa musi wakashaya best, musi wakashaya amai. Ana bamukuru vakawirirana nemurume wangu inini kuti pamusha panga pachigara best ndo musha wake. Vakawirirana vese nokuti ndiye anga achichengeta vabereki. Nasi uno pazouya dambudziko, best afa, vese vakawirirana kuti amai nini muchagara panapa kusvika kunze kwachena. Kana taita mukana wekukuvakirai pokugara, mokugara penyu panapa, hapasi penyu. Asi kana muchigara panapa, asi kuona chikomba chinouya pamba panapa. Zveshuwa ndakatenderana nazvo, ndakazvigamuchira, nanhasi ndakazvigamuchira. Saka nyaya yapo ndeyekuti banguru vari kunditi ibvai pamba. Vakaenda vakanoudza hanzvadzi yangu musi wekutanga. Hanzvadzi yangu inini vakaiti, ndakumbira kuti amainini vauye kumba nekuti mafambiro ari kuita amainini handisi kuyaona mushe. Hanzvadzi yangu haina kuenda ne yakati ndichazokupindurai. Hanzvadzi yangu haina kuenda nemhinduro. Musi wechi2 ini ndawana basa pamadziwa maini, ndakaenda ndikanoudza banguru kuti, banguru, ini ndawana basa pamadziwa maini, ndakuenda kubasa. Zvikanzi, alright, ndazvinzwa. Asi ndakaenda kumba kwehanzvadzi yenyu, ndakaiudza kuti imimi mubvoenda kumusha, saka hanzvadzi yenyu asati yava nemhinduro. Ndakati, aiwa banguru, imirirai, mhinduro ichaita se ichauya. Zvikanzi, inini kana yanonoka mhinduro ndichangoudza imimi chete kuti muite se muende kumusha. Ndakati, ah, it's okay, kana yanonoka munoita se munouya muchindiudza. Ndabva ndadzokera kumba, ndakuenda kubasa. Ndakuenda kubasa, banguru wangu asisauya kana kunoona vana kumba, nga asingauyi. Mweya musi weSunday last week banguru ndokwavakauya, tichobva kuwasheni. Ah, muri sei pano? Tamhurisana mushe mushe. Kwashona ari takutotaura nyaya dzepamba, mamiriro yake yakaita pamba. Tabva tatowirirana paya. Musi weMonday yacho ndopavakabva vadzokera kune hanzvadzi yangu kunoti amaiguru vakasvikirwa varipo. Vakati, ndauya neshoko rokuti tsano ndakavaudza kuti hanzvadzi yavo ngaibve pamba, saka havana kundidzosera mhinduro. Saka pari zvino ndiri kuti handichada kuona munhu wakwamatera pamusha paakaimba. Pamusha paakaimba ndepa Sofia Ng'andu naTimoti Chifamba. Handisida kuona munhu wokwamatera nokuti pamba paipai pakutoita kunge pakwamatera. Amaiguru vabva vati, a chokwadi, ndichauya ndivasvitsa shoko. Amaiguru vabva vazondifonera kuti kana makubva kubasa uyai nekunoko. Ndaenda neikoko zveshuwa, kubva svika kubva ngonditsanangurirapo. Saka inini zvakandiremera, changamiri, nekuti inini ndakarima fodya. Fodya yangu inini ndobatsirwa nehama dzangu kukohwa. Hanzvadzi yangu ndo inopisa fodya pabhani riri pamba paakaimba ratikavaka nabest. Saka nhasi zvaakunzi kwamatera asida kuvaona pamba ipapo. Ndinokohwa sei mbeu dzangu ndiri one handikwanise nekuti weekend ndiyo yandinowanawo mukana wekuti ndishande. Ndiri one fodya ityoreke. Hanzvadzi ini handigoni kutema huni. Hanzvadzi yangu ndiyo iri kutema huni dzokupisa fodya idzo iyoyo neyake mubhani one iroro. Saka inini ndashaya changamire kuti ndoitawo sei. Moti ba tinzwi. Eh, hongu matauriro avaita munin'ina wangu akafa ndobva dare ragara pasi rati amainini vakagara pamba sezvo vakaramba vakati vakapa nhaka yemwana inini ndini ndakaitwa musara pavo uye ndini ndamuridzi wemusha iwoyo Amainini kubva nguva iyoyo tanga takagara zvakanaka kumunda ndini ndakatovarimira. Dambudziko riripo pana mainini mumusha havakwanise kuti vabatane nevamwe vanhu vari mumusha. Mukati medare remusha vakataura kuti havakwanise kuti vabatane chero naadzimai vangu zvinova zvinondipa mukaha kuti ko mhuri yacho inogara sei kana vanhu vasingagone kuti vange vachitaura chinhu eh, ava vave nenyaya dzavo adzimai vangu varipo kana kuti paine dambudziko zvoita kunge inini naivo tinofanira kuita eh, pedu tega asi pasina nhaka Saka ndakatanga kuona mafambiro aita amainini kuti ah, pamafambiro aya aya haana kuita zvakanaka. Ndaona izvozvo ndakaenda kumadziva maini mushure mekunge tanzwa kutaura taura kwaiitwa ndobva ndavawana zvishuwa vaine munhu wavanga vainaye kumapast 8 anova munhu Kuti nditaure nemazita zvinogona zvinogona kupaza hazvo misha yevanhu. Ndobva ndaudza asekuru vavo ndikati tembo muri pana munozviziva here kuti eh, muzukuru wenyu ari pano pamadziyo amaini nguva ino ah, vakatosheshe vakatoshamisika vakati panapa ko vana vanani ndikati ani ndangokuzivisai ndinonzwa nekuona zvakawanda asi handina chandogona kuvatsiura nekuti munhu anozvifambira ini ndinoona nezvevanhu shuwa vakazopinda muroad bhira va nguva yanga vakuti vachiuya kumba ndandikamisa motika vanandikamisa asekuru wavo vari pasaidi ndobva ndavheneka ndikangoflasha maraitsi asekuru wavo ndobva vanhu vaona eh, vafamba vakuya kumba vakauya neshamwari dzavo ndobva tavabata muroad ndini asekuru vavo asekuru vavo ndobva vati ah, zvakaoma eh, shuwa ndobva ndagara vakati ano ah, ndichataura nemuzukuru wangu kuti anofanira kuti afambire zvakanaka mumusha mevanhu zvadaro Eh, takagara ndobva vandioneka ndaienda kumunda ndobva ndasangana nawo muroad ndasangana nawo muroad ndobva vanditi mangwana ndichaenda kugame park ndobva vanditi nhasi ndiri kuenda kugame kunoonga ndobva ndati ah hapana chakaipa vakaenda kugame musi wechina China, Friday, Saturday havana kudzoka, vakazodzoka musi weSaturday. Ndakaenda pamba mushure mekunge ndanzwa kuti kune umwe murume akauya pamba paya achiita mhere mhere, ndikabva ndamuendera pamba kuti ko iwe unouya pamba pangu uchiita uchiita mhere mhere nemhaka yei waidani? Vakataura akati a inini ndaida amainini venyu. Oh, ko zvino iwewe unongopinda here mumusha mune varidzi? Akabva andikumbira ruregerero akati ashuwa ndiregererei ndakakanganisa ndakapinda mumusha menyu musingazvizivi. Nguva yandakadzokera kumba eh, ndichisvika kumba ndakawana pamba paine varume vaviri one anga akamira pahwindo ramainina one anga akamira pahwindo remuzukuru wavaigara naye. Anova muzukuru wangu, mwana wasisi vangu, kwakwa kumapast 9. Ndopandakati kwewa wakamira uri pahwindo ndiani? Chinangwa chandakaendera kumba ikoko ndaida kunobvunza muzukuru aiva ariko kuti ko munhu wandaenda kunoona uku achiti akauya pano aidei? Ndiwo muzukuru iyoyo uri pano. Saka uye uye ndobva ndataudzana naye ndokubva atiza ndobva ndazobvumidza Manzo kutaura kwarume. Ndikuzvinzwa. Mai vakwenzi avamisikidza pamberi penyu. Ndikuzvinzwa asina kumbira mukana wekutaura. Pamusoro. Inini nyaya vari kutaura yekumadziwa maini. Zveshuwa kumadziwa maini ndakaenda. Ndisikuramba. Kumadziwa maini ndakaenda. Ndanga ini ndaita basa rekutengesa huku. Takaita huku dzeproject dzeSOS. Saka mumwe nomumwe akapiwa group rake rehuku dzako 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 dzokutengesa. Ini ndakasiga dhishi rangu rehuku. Mira. Kagogo. Ndinda iwe. Yeah. Ava vakanzi ndo baba vevana vangu kwete murume wangu. Ndaona kuti tingaswera nyaya iri straight forward but ndakunzwisisa wayana newani Ndaiva nemuroora wangu mukadzi wehanzvadzi. ane makore mangani? 34 years. Bonda hurida Ndorida. Pa 34 years uchariwana uchariwana kuda. Ah, zvinoenderana nekuti zvinenge zvakamira sei. Pari zvino handisati ndakurida hangu because ndichiri kunzwa kurwadziwa zvikuru plus nesituation yemagariro iri kundirwadza. Tinorida. Iwe. Iwe. Pano zvakare vana vakuru vachitipa mitsumo inonzi chibikwa chi. Eh, ukaenda mudanga memombe uchichera manyuwa kana uchiburitsa mombe handiti munenge muno munhu unenge urimo unoziva kuti munzi wauri unotadza kuona asi uchibaya chete uchibaya chete. Saka kandibvunze iwe mukadzi aumudere bvunza kaiwe iwe mukadzi aumudere iwe mukadzi aumudere. Bosi nyaya iri papa nawe mukadzi aumudere. Zvese zvinotaurika izvi nyaya ndeyekuti amai makapa mukombe mwana ndo pano nyaya yekuti makapa mukombe mwana ikodzero dzenyu kupa mukombe mwana but zvinoita nhaka dzinopindwa nerudzi rwakaita se rwakasiyana. Nhaka dzimwe unopa mwana as time goes on baba vanoteera vanonzwaka vachitsotsa kusvika vapinda chi mumba zvinoitika izvo. Dzimwe dzacho unopa mukombe murume feya feya zvirimo mucustoms yedu yechivanhu vanhu vachi vatema. Dzimwe dzacho unozonzi akagogo ndiye ari kupinda pinda azviudza mari abudira unoona mukadzi anochi ano churu chomimba zviri pakasiyana ndozvinoitika. Saka apa hapana nyaya, asi nyaya iripo ndeyekuti amai mafambiro amuri kuita haasi kuita pamba. Murume anokudai asi haagoni kutaura ndokudai. Nyangwe muchirwadziwa because muri kurwadziwa but imi mukedebu munee muchidyisa. Saka kedebu inenge ichidiwa unovaridzi vaite kuti vaite vaite. Saka pano pamwe pandisingade kudzika dzika sere panoti ndikakutarisai mese makadai so muri 5 ndosaka ndakisai muri 5 ndinonyara. Because handidi kuti muzoziva kuti mutemo unoona kuti chinyaya dzandotonga muno mudzese ndikatonga nyaya hakuna nyaya inoenda kana ukaita appeal court nyaya dzangu dzese dziri straight saka ndine zvimwe zvinhu zvasingagona kutaura mese makadai so asi ndichakusimudzai muende imi panze munotaurira Changamire ini ndikukumbira kutaura ndicha. Taura. Yataura nekwangu vangu. Yekuti pane mukomana akauya achiti ari kudana. Nyaya dzese dzavataura dzemukomana akauya. Ai ai ini nandi ndanga ndotombodzinzwa ende ndanga ndisipo ndo madhezi yanga iri kuge yandanga ndiri kugemu. Alright. DJ so. Imi mese tiri budai panze. Mimi badi. Ndakutaura kuna kuna musharukwa vanhu. No, hauna chaunotaura pano. Eh, uchaziva kana uri mukoma wako dai wakaziva mukoma wako ona nyaya wadi kutaura naye. Vai, 1 2 3 Imi mese 3 vai vakunga vasare kwa. Imi endai panze. Eh, mese ayo imi tu sare. Imi simukai. Mese endai panze. Endai kuseri kuti. Panosikireti paipi panoona mukaona nyaya ndichitsika tsika ndezvinyaya zvakaita mutemo hakuna munhu wanokwanisa kudzinga munhu asina manje asi kuti kana kuda mukadzi saka muona ndamudzinga nditazoziva ziva zvakawanda pamwe pacho ndechinyaya zvase muchiona nyaya munhu akabvunza pafoni nyaya nguva munodii hatisi kuenda kunoona ana Ernest mukaona ndatodai se ndichitoona kuti ndei ndichitonzvenga kuti ndisa nzi mambo wakapinda munyaya bhozi ndikapinda munyaya ini dare rinoita se raora munzwa point yangu manyasonzwa pane nyaya ndoda kuzwa mukadzi muri kumuda taurai nei zvakanaka moenda munotorwa mapiritsi kana chiri chirongwa mopinda kana kuti munoteswa motanga munoziva here pano kambo kanoipo kuti kanoendwa murota mangu kanonzi mazuva ano runa uchi ruri muro mukambokanzwa manzwa manzwa saka ndiri kuti ndataura imimi vaviri ndinovakuruka manzwa zvandakuudza zvazvinoita munhu mistake yamukaita ndikuti pokutanga makanga magara makati imi besta iwe ndouchasara uchatonga pa pano nhasi besta paakafa imama unoziva kuti mukadzi achiri mwana vati futi pano ndopani ndepako pese pamaijara mhodzi inovava asi ndiri kuti sevakuru imi vatagadzika pavaviri mwari panze apo watati masinge momutora moita discussion muonesana mukadzi uyu anoda kutsvetera kachiri kadiki kachiri kufamba vakadzi four imba yega yega pavakadzi four ine mhuri dare ratakagara nani vada kupindura imba yega yega pavakadzi four ine mhuri vanosheya distribution pamba pa ipapo Twinza. Mama ya besta muno vana varimo. Vanoshiya kumunda. Mama amai vako iwo muno vana varimo. Vanoshiya kumunda. Mambo vangu vese munoshiya munda. Unza zvanditaura. Manza kwezi yangu. Ndapindura. Asi ndiri kuti maitira torai nyaya zviri matorwa dzinoitwa. Pamwe pacho pamunotaura pekuti mutaura hama, mutaura hama ndiye hama but ziva kuti ndiri mutongi. Zvazvinoita nyaya ndikaita yekufusha fusha so pano. Mangwana ndoswera maku ndichitaura. Eh, saka ndikuti imimi onesana. Changamire pamataura amai avo kuti isisu takasaindira best musha vari kunyeka nekuti vabereki vari vapenyu vaitonetsana nabest kuti vakapaka saka nhasi uno isisu hatina kuita pfungwa dzekudzikidza mukadzi takati mukadzi ngaachichengeta vana vake Eh, nyaya yaipa ndeyekuti imba yandakasikirwa ini nababa vangu naamai vangu Ndoyakuya shamwari dzekunze dziye. Zvese shava shava inzwa shava. Makuhwa iwaya. Ndati machi makuhwa ende mogadzira makuhwa. Iyo ndati machi makuhwa. Hatizvinzwe izvo zvinomutemo wenyika. Tiri kuti isusu ende munogara pasi nemukadzi kana muchironga kenyu moronga. Mazvinzwa? Isusu mukadzi totomuda. Eh, kutandana kuno ndomukuona chi? Ndima. Asi imi manje mukada kushandisa masimba ekuti no ndini baba ndakanzi chakati hamuna komborokei ende musashande nyika ino muchiti ndisu varidzi vachikati tichava nematombo kwete indiwanzoramba izvozvo maonza zvandakuudza iko eh, chikomba unotochiona asi hazvina kana tini asi tiri kuti taurai naye mushe mushe Monzi munomubatsira ita so ita so iye achikubhabha ka ukadaro daro ukanguwa tetera ukanguwa ita kana achiona achibhabha seri ubva wakapa mimba kanodzikama ukaruka ukasumidza sumidza ukaita vaviri vatatu una zvinhu zvaita unobva wadzoka nhaka yadai chibva ya next.